but vakapota vachidai vachiuya from Norway vongoti vakangopwanyira vanhu vasiri kuziva. I think vanhu vachizosvika pakupisa musoro because vanhu vatovanyara. Tiri kukurudzira kuti ngavauye kuvanhu votaura nevanhu vogara pasi nevanhu voita masociety mameetings nesociety vozoti chiri kumbovanetsa chii kava tivenika vantu vanesikati kule kudhari kuti bedestroy like this what is doing now here. I think siyacela sekuthi lesihambise isikhalazo kwadala ukuthi hayi mdala abantu labacela bakhala kakhulu. Kana uchida news ziri up to date wangu Bahasha TV no the best entertainment reality kubva kuMaru TV mana yese muZimbabwe Bahasha TV nyaya sezvadziri. Isusu hatikufara nezvaitwa nekanzuro. Kanzuro anyambopa vanhu notice yekuti vanhu bvisai zvinhu vangouya from Norway vatanga kupwanyira vanhu. Ende mukatarisa vanhu vazhinji panapa vapwanyirwa. Ndongwana avatorina pekutotangira ndo paitoraramira mhuri dzavo. Ndobva chikanzuro dzaya dzichitora mari pewiki. Pawiki pega vaiva vachitora mari. Isusu semutemo watinoziva semutemo sevanhu vanoziva mutemo vangafanira kupa vanhu notice kuti isusu tichauya topwanya kukupai notice ye 2 days or a week tobvisa zvinhu zvedu toziva tikwana pekutangira nekuti vangouya from Norway vakupwanyira vanhu havatombokudza kana vanhu izvo zvavangwana vapwanyirwa zvinhu zvavo zvitori ilosi vamutori nemastaff avanga ari itori losi yekutoti mumwe munhu hasitorina pekutotangira. Saka chitoriwo chichemo chekuti zvataitwa nevanhu vekanzuro hatisi kufara nazvo nezvavatiitira. Ini ndani 3 years ndichitengesera panapa. Ndotengesa fruit and vegetables nekutengesa sadza kumashure kwemusika wangu. Zvandane 3 years ndichitengesa panapa. Vekanzuro vanouya vachitipunzira every year. Vanouya vachipunza. Asi kazhinji kacho havatipe notice. Tozongona chitipa chatosvika chekutakura zvinhu chinenge chine vekanzuro nechinhingiri chinopwanya chacho chinopwanya musika chacho wotosvika nokupwanya tinenge tisina kupiwa notice. Asi chikonzero nhasi chandataura navo chivabvunza kuti komupwanyire isusu vatiti hanzi zvoni mastructure amunoisa asi pamutemo mukutengesera zvisiri pamutemo ndo zvavanga vachitaura. Saka ndikavabvunza kuti saka tozodii zvikanzi taurai nakansela wenyu akuitire kuti muvakirwe pekutengesera. Ndobva vatati kansela wacho imi munenge musina here kumuudza kuti mukuya unopwanya zvanzi imi makapiwa notice kudhara tikati notice hatisi kuita se hatisi kuiziva izvo vavati zvoni saka chitaurai nakansela wenyu. Isu akamboenda kwakansela kukanzuruko kuHatfield tikanonzi bvisai $10 eregistration tikabvisa zvikanzi chipotai muchibhadhara $25 pamwedzi tikatanga kubhadhara $25 pamwedzi. Seni zvangu ndakabva ndasira panzira because ndakaona kuti ndikuti ndibhadhara $25 vamwe havasi kubhadhara 1 2 kana vakuya unopwanya ini ndiri kubhadhara wacho ndikungosvika chipwanyirwa asiri kubhadhara angosvika chipwanyirwa nokuti arega ndingoregawo kuita se kubhadhara asi ndaitombobhadhara. Asi vakanga vati tinenge chizokurongera chikuudzai kuti misika wenyu tokuisirai papi kana maramba muchibhadhara. Asi vaiti hanzi zvoni vari kubhadhara vashoma saka mari yenyu kuti ikwane yokuti muvakirwe musika inononoka kuita se kukwana nokuti vashoma vari kubhadhara. Vamwe vatonobhadhara kupera kwemwedzi. Vamwe vatori nemarisiti. Vamwe vatori nemarisiti but havatori nabasa vatopwanyirwa. Nerisiti ari kupota achinobhadhara kupera kwemwedzi ari nobhadhara kukanzuro but apwanyirwa pamusoro pazvo obva atorerwa futi zvinhu zvake zvatoendeswa achanobhadharirwa futi imwe mari. Saka zvinhu zvekuti vanhu vari kuita kunge zvinhu zvavo havasi kunyatsotedzera mutemo. Because zvinhu zvine mutemo zvatinoziva zvinhu zvine mutemo zvinoitwa nemutemo ende mutemo toiziva. Saka tisi kufara nazvo nezvavaita vanhu vekanzuro. Zvichemo zvatinazvo ndezvekuti ipo panapa ndipo patinoraramira, ndipo panobva maschool fees evana, ndipo panobva mari dzemarenzi. Tinaana gogo vatinoshanda navo panapa vane 58 years havana kubasa kwavanokwanisa kuenda vachinoshanda vanotoraramira ipo pano. Saka chichemo chedu ndechekuti kune vari kumusoro dai vatinzwa vauya vatimirira takwanisa kana pachikwanisa kuiswa mastructures ekuti vanhu vashande zviri pamutemo tikwanise kuisirwa mastructures tiendere mberi neupenyu. Munofanira kuti inonzi fedha nokuti munofanira kuenda kwakansela kana kwaChapters maizera
munotaurira kuti mukomana wenyu kana vanhu wenyu awesawo musaite inonzi gadzarano yekuda kupwanya zvinhu zvedu muyepwanya no mankese. asi chondoona ndechekuti vanhu vazive kuti kune mutemo unovagavhena vafana kuti vaziviswe zvino izvo ndozvinowanikwa zvisvika kune mavhendors. So isusu tiri kukurudzira kuti ngavauye kuvanhu votaura nevanhu vogara pasi nevanhu voita masociety mameetings nesociety vonzwisisa kuti chiri kumbowanetsa chii vonzwisisana then panobuda hwaro ipapo kuti tofamba sei ende hwaro ukavapo zvinoita kuti pasava nemademolitions ayo nokuita malosses anenge aita nevanhu upenyu hwavo hovandudzika bcause chiri kunyanya kuvavarihwa nevanhu avo havasi kubaka vanhu vari kutsvaka upenyu vanhu vakuda upenyu hwakanaka. So government inofanira kuuya kune vanhu yotaura nevanhu vanhu votaura negovernment vonzwanana vosvika pavanorecha consensus vova nechinhu hwani chavanenge vachiita chokuti chinenge chiri online infact chiri inline nomutemo zvokuti hapana anozosvika pakurwadziswa kana hapana zotoka kuchema ndochi nechindevere akati siti kona mina ngiyacela futhi ukuthi kona ikade ngicela nje kuphela ukuthi bendebe tukona uhulumende wethu esizwisise siyacela kakhulu ukuthi kona enceda abantu laba bayadubeka kakhulu abantu bengenza njengalokho. So siyaceda ngabantwana babo abantwana bathu babe kahulumende bonke labantu laba. So lathi bakhali kuhulumende ukuthi konke kade ngabanceda. So kade ngicela ukuthi konke kade njengasikhambiza isikhalazo kona ngalo uhulumende ukuthi kwala enceda abantu laba. Lathi siyabuya lapha siwona njengabantwana besebenza nje kanje but siyabona ukuthi hayi abantwana bayazinceda. So siyacela nje ukuthi kona kabathi benika abantwana isikhathi kulokudala ukuthi be destroy like this what is doing now here. I think siyacela ukuthi lesihambise isikhalazo kwadala ukuthi hayi umdala abantwana bayacela bakhala kakhulu sicela kakhulu bonke abantu labelwa kunje sekudubeka ngokulo ngathi lokho akula mali but abantu bayacela sibithi kona uhulumende esincede sibili kakhulu abantwana laba siyabiya la abantwana babiya kithi mdala khayela lapha kunjani lapha kunje njalo so athi sebesibacelela kini laleli khambisa isikhalazo phezulu ukuthi kona lapho kufanele kube nje kube lencedo phakathi kwabantu. I think that is the way esingayenza ngiyacela kakhulu khona lapho la sifike sikuyana. I think it's no ways. All right.